Greetings everyone, muri yeZimbabwe. Tinouya zvekare tichipatsanura mashoko makuru akataurwa nemutungamiriri wavanhu vanova Nelson Chamisa, avo vanova vari vebato guru rinopikisa munyika yeZimbabwe. Zvino tisina kwataenda kana kuti tikupatsanurire nyaya itsva iripo pana Nelson Chamisa. So vaNelson Chamisa vanouya vachitaura vachiti kana usina kusubscribe gara wasubscribe. So rega tipinde munyaya zvizere. vaNelson Chamisa vanouya vachitsanangura vachiti ivo pasummit iri kuitwa muHarare muna August havana demonstration yakanangana navo kana havana vanhu vari kuuya mustreet vachidemonstrata. So garai maziva kuti vaNelson Chamisa havapo pazvinhu izvi. Naizvozvo voya zvekare vatsanangura voti ivo vaNelson Chamisa ivo kuti vapinde mustreet vanhu vanoziva kuti vanhu vanourawa, ivo vasirivo vanourawa, ivo vanenge vari protected. So vatyira muri Zimbabwe zvikuru sei kune avo vari mumaguta vazhinji vanooneka nekuurayiwa panguva dzakaita saidzi dzamademonstration. So vaChamisa varamba vakati inini handisi kuzoita demonstration SADC. So thank you for watching. Ndiyo nyaya ndinayo.